Nguva ino nyika yeZimbabwe payakamira for the signal yatakaona inonge ichitogwa nakomana aihwana Blessed Geza, toona kuti ma-events ari kutranspire panguva ino akukonzeresa kuti the situation munyika yeZimbabwe ive worse. Zvatakuona kuti ma-voices ava kuraiza achidefenda freedom munyika yeZimbabwe now ava kuwana notable subscribe like what on the bell icon. Yesterday evening vanhu vakashamisika vachiona this headline ramuona kuda BBC richinzi breaking news, HSTV journalist Blessed Dara Mhlanga has been arrested for interviewing Blessed Rinus Geza. According to political analyst, Mhlanga has been arrested for the interview he did with Mawarire on Dara's platform. Mawarire exposed corruption done by Emmerson Mnangagwa. Share this to put pressure on the regime. Sibinda pana papa yendo ya Trevor Nguvano Blanyacha condemn in the strongest terms the arrest and detention of Mhlanga. Today, Dara is spending the night in police custody, accused of transmission of data message inciting violence or damage to property. This follows HSTV broadcast of an interview with Blessed Geza. This is punishing Dara for doing his work as a journalist. Domash kwanobuda panapa kunyora nemutemo wacho warunza wari accused of. Domash kwanobuda panapa nyika yose chishamisika kuoneka kuti aiwa vakomana majournalist munyika yeZimbabwe freedom chaicho havasina just because vanenge vachiexposa vanhu vanenge vanouya vachitaura chokwadi chiri kuitika chinonekwa ndo chiri kurambiwa nevakomana vethe regime. Ndo mashoko ataona panguva ino kuti ayo mavoices ava kuraiza. Tiri kuona kuti kunyange nemapepa nhau tikuona pamwe chete nema-human rights defenders panguva ino they've been alarmed. Vanhu vese vachitarisa pane the ZRP police and the regime. Panguva ino chabvondoka tichimirira ma-events achitranspire chibhodidza mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu musana subscribe like